Namira pamberi pamambo mujasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mujasi. Namira pamberi pedare ramambo mujasi. Yesu zvachake zvechokwadi. Yesu zvamutaura ndezvechokwadi. Ndikanye panchabatwa nemusha. Ndikanye panchabatwa nemusha. Mwari anibatsira. Mwari anibatsira. Pamusoro ichangamiro. Pamusoro ichangamiro. Indonzo Kenneth Mashkeni. Ndiri chigumisirwa chaTobias naAbelin Mashkeni. Mbamedu tiri vakomana 5. Ndiri chigumisirwa mukoma wekutanga, mukoma wechipiri. Then kuna vakoma vari 2 vari kuLondon. Saka mbamedu tiri vakomana 5. Ndiri chigumisirwa mukoma wekutanga, mukoma wechipiri. Kozoita vamwe 2 vari kuLondon. Zvakadaro amai akashaya 2013. But amai asati ashaya 2013 akatigarisa pasi akaudza mhuri yese nababa kuti pamusha pano ndepechigumisirwa. Vamwe vakoma vakatopirwa kwavo minda kwanambuya nezvese zvese. Zvadaro inhana munyawo zvikoshesa hamwe nekuti ndinogara kuSouth Africa. Then 20 after COVID ndakanyanya kuuya kumba ndichigara pasi nababa tichigadzirisa musha, tichiwaka, tichirenovate. Ndopatakatanga kuonawo nekudzidzisa history yemusha nekukosha kwemusha. Mukudaro imomo hondo yakazotanga baba asati ashaya. Mukoma wangu andinoteedzera inini ari kuLondon. Anoshanda akapiwa kwake kwekugara kumhiri kweroad. Ranga riri munda wababa but akapiwa kuti kwaite kwawo. Saka ikoko akabva employer mwana wedu wepababa mukuru kuti aite manager ipapo achishanda nevamwe vanhu. Saka mhosva yakatanga pakutanga baba asati ashaya. Vakapinda mumunda vakachera makomba. Baba anga asingazvizivi akazoona makomba acherwa. Baba aona makomba acherwa akadaro akabva amhanya kwaSabhuku Nyasvimbo kuti iwo Sabhuku watanga futi chiti kuitika munda mangu ichi. Sabhuku akati hapana chandikuziva wewe. Pakuzoferefeta nyaya yacho ndopawakaona kuti mukoma wangu inini akanga atuma vashandi vake kuchera makomba mumunda kuti vaite orchard mumunda. Nyaya iyoyo yakazosvikawo kwatiri kuti ndozviri kuitwa kumba izvi. Mukoma wangu inini ndokundifonera ndokundiudza kuti ndingina ndapiwa 1000 trees neZANU-PF kuda kuti tinatoita orchard pamusha panake. Ndikatobvumawo kuti nyaya iri right. Ndikatoenda pandakaenda kumusha ndikati baba taya kuti vanhu vaite maorchard. Tese takatokurudzira kuita maorchard pamusha. Baba akaramba munozoita ndafa munozoita ndafa munozoita ndafa. Baba akaramba. One day ndichitora baba because anga akuvara. Akati baba makarambire kuti maite orchard. Akati mangwana zvinonzi ndakapiwa nababa. Ndipo pandakavhurika maziso kuti pane vanhu vari kutoronga tsoro panapa. Ndakubvunza wana mukoma wangu kuti ada kutotora pesa baba ita orchard kusvika kumba kumusoro. Ndipo pandakaona kuti pane nyaya. Zvisinei mukudaro vakabva tanga kushupana nababa. Baba achiti ogara kwako ndakakupa kwako gara kwauri ikoko urudei kuno. Baba akazosvika pakushaya. Vanga vasawirirani haana kumbobatsira nechema. Kana kuuya kumba nemhuri yake haana kuzombouya kuzochema baba. Zvadaro baba tichingotapedza baba wiga baba. After a week akatanga kubuda matombo muyadi. Achiita zvinhu zvake achituma vakomana vake vachitasira kuita madhemu. Ini ndo pandakazonifonera ndikati mukoma tiri kuchema baba. Madii kumbosiya mhepo ipinde mumusha kumbosiya musha wakadaro. Kanzi aiwa ine maproject angu aiwa nina baba wako aindipindire nyaya idzodzo siyana nazvo nemadhiri angu. Pamusiwo takatanga kutukana. Mukoma wangu iye anondituka achitaura zvakaoma. Mazwi makukutu mamwe acho maaudio ndinawo mamwe acho akazodirita. Pandakatanga kuashira nana mukoma kuti mukoma wangu anotaura zvekuti tikafanganisire mwana wake haandooni kuti mupenyu. But sezvinei zvakadaro nyaya hombe yakazotanga pakuti iye anoti pane dhiga raakapiwa, dhiga rende rake. Tikati but patichitaura nyaya paakatizirwa akatizirwa neumaraini paNyasvimbo. Akamitisa paNyasvimbo. Baba semunhu akabada wena uyananisa. Batora muroora iye achiramba. Muroora batoya pamba. Kanzi muroora baba akafanira kuti muroora uya gara
kana urodawo pekurima rima, garden rako iri muhomba gara, room yekurara rara. But muroranga achiri wechikoro saka haana kuzomonya kugara pamba, akabva atoenda izvozvo vakuLondon vese, haana kumbobvira azombo kana kurara kana kugara. Zvakanga zviri zvingori nguva diki wasvika kuti kuumbanisa imba. Zvadaro takati fambe Smart paakauya, Kennedy anga ari kumhiri kwake uko nemunda wake. Smart mwana paakauya vaidya, akatosvika kuti chitorima dhiga iroro nababa tichienda Kennedy isisu baba vatanga kukomberana kuti mabhiridha aikwa Mukoma naSmart vari kupedza chikafu, ngativape dhiga riyai varime dhiga vazvimirire vasakuuye kukumbira chikafu mumba, because ndo nyaya yanga iripo kuti vari kukumbira chikafu mumba. But tese tikatoona kuti zvakanaka zvikati ngavaenderere mberi varime mudhiga muyamu. Saka vakatanga kurima mudhiga muyamu vachizvimiririrawo. Then zvamira zvakadaro pakazoshaya baba pamanja, ndichitaura hamuna Smart, ndikati Smart, unoziva here kuti mauri kurima harizi renyu but munorima, kurima tokubvumidzai but harisi dhiga renyu. Right, ameno zvakasvika kuna Mukoma ndokutumwa mameseji futi akaoma anotaura zvikukutu zvekuti handifani kunge ndiri mupenyu, achitopa maexample kuti ndinozviita kana vana Mukoma wakawanda akawagadzirisa arimo kana toda kuvateerera. Zvapera zvakadaro, inini handazokubvira ndichitaura naye. Zvadaro akabva ati tsve zvekurima, akabva aita dhiga racho rese iroro mabhanana 1 meter by 1 meter 1 meter by 1 meter mabhanana, zvokuti ngoti South Africa wodzoka pamusha kuona pane makomba emabhanana, wodzoka pamusha vakutema magamu vakutoenda, havasisiri mudhiga muya, ndinaro picture racho apa, havasisiri mudhiga, vatobuda mudhiga vatoenda pasi futi vakutotora minda yese rwizi rwese magamu, kuseri uko vakutosima futi magamu vachishandisa Mukomana iyeyu. Ndo nekuti vanotaura mazuva akakokota takabva kugara pasi nefamily kuti timboyananisane but zvakatadza. Ndosaka ndakabva ndati ndiuyo kuna Mambo mundionesewo kuti ndipowo mazano kuti ndoita sei. Vana Mukoma wangu vane mawitness vanewo nyaya dzavo dzavataura pari vekuLondon aisawo voice note yake kuti atsanangurawo zvandiri kutsanangura izvi. Okay. But I think challenge yatinayo kulimati ndiani mwana wababa mukuru ndiye anosenza, ndiye manager kwa Mukoma pamba paMukoma. Saka ndiye apiwa power photo. Mukoma wacho ati pafoni anogona kutaura iye. Pandakataura ndokuti muyadhi panosvika ndiye anenge arimo, vanotogara pamba muyadhi mune vakomana 5-6. Uchibva kusouth mumwe musi takatosvika vandaona vari muyadhi, kati vakomana nzi aiwa tikuita magarden, mvura yangobva watochengeta mvura wakutoridza mabhanana acho, zvokuti ndakangoita U-turn anozotogorara pamba, ndikati wakatoti aiwa garaika, ndikati ndorara sei inini makutotonga panapa. Saka inini zvokuti Mukoma ari kuLondon ndobva ndati uyo wauyo nekuti ari kumumiririra. Okay. Alright, timbogarai basi timbozvo. Simukasa mani. Wozvidarisa kudaivisa mani. Ndizvoti zvaunoziva utaura. Zvausingaziva udii? Hauzivi. Chekutanga watumwa here kuti utaure wakamirira munhu? Ndatumwa kuti ndiwe ndakamirira tenant. Ndakazvimiririrawo pakuti pakauya Samuel pakauyawo paine kanzi Smart masvikeni. Akauya ari. Okay. Saka nawe nepower photo unoziva nenyaya yedistribution yeminda yemhuri. Right, pamusoro imapo. Inini pandakatangirawo kuziva kubvawo kuimba yedu tichindochengetwawo kwasekuru vadika. Ndakatanga kugara ku2007 ndiri grade 5. Mbuya masvikeni wachiripo maiwawa. Ndakatanga kugarapo pawakauya kuzonditora ini wanga waine mukomanawo webasa, saka mukomana webasa anga ari ndobva wasara wari 2, ndobva wauya kumba kwambuya wangu ini kuzondikumbira ini. Ndakatanga kugara ku33 iyo mbuya masvikeni nasekuru masvikeni neni 33, ndobva pazouyawo wamwe wakomana webasa wakazotsvakwawo ndikazongogara. But pataigara minda irikutaurwa
Mbuya Mashkeni dhiga iri ndo rari riri kupedzisira kubva kuminda yawaishandisa kurima. Waingotaura wachiti waingodaidza wachiti kudhiga rababa washandewo. Ini baba washandewo ndaisingawazivi kuti ndewapi. Pawana wavo wese wandainyatsa kuziva. Baba washandewo ndiani? Ndiye Kennedy. Kennedy ari ku-UK. Ndiye Kennedy. Wandiushandira nhasi. Saka ndiye anonzi baba washandewo. Ndiye dhiga racho. Dhiga ratotaura nezvaro. Dhiga ratotaura nezvaro. Rine nyaya. Ndorine nyaya, ndorakatanga nyaya. Saka parairimwa pese patairishanda apa indikurawo. Mbuya Mashkeni awa ndo mashedzera wairiita kuti dhiga kana tiusenza pamba waiti nhasi wakomana endai kudhiga rekwa baba washandewo. Ndaisaziva kuti baba washandewo ndobvunza, ndaisamuziva. Kennedy ndimbuya akautaura kosekuru waiti nguva yacho iyoyo mbuya Mashkeni wachiripo, sekuru Mashkeni waiwapo, but wanga havaisambotaura nezveminda. Handidi kunyepa baba kuti nguva iyeyo zvava zvisina dambudziko ba. Saka pakazotanga dambudziko ndepekuti inini pandakazonga ndakurawo ndibva ndatomboendawo kwangu kwandakaendawo, ndobva ndazotanga kutaura nababa mimi Kennedy uya achiti smart ndoda kuti mudzokere musha titange kushanda tese. Pamba pangu hapana munhu ari kugara nokuti ndiri kushaya munhu anonyatsondiitira zvinhu zvangu zvatei ndichida. Saka iwe unokwanisa here kuti tigarisane todai vandawirirana. 2017 mbuya Mashkeni akanga ashayika 2013, asi sekuru Mashkeni wanga wari zvikani. Saka chienda kumusha, kana wasvika kumusha uchiripa papo baba nini Kennedy handizvo vakati ndida kuti tisenze tese pamba pamwe tiriwo kuti anga ane musha here padhiga iroro. Musha utoriko kumhiri kutaura wakawaka usiri kudhiga iroro, usiri kudhiga dai. Saka ndibva ndanzi 2017 chikatsika da kuti udzokere kumusha. Kana wasvika kumusha unoenda kuna baba. Ini ndofona ndotaura nani nababa. Ndibva ndaita saizvozvo. Ndakasvika 2017 kumusha muna April. Ndasvika kuna sekuru Mashkeni ndawatsanangurira, ndobva wafonerana nemwana wavo, ndobva wataurana kuti dai ndadzosera smart tichange tichishanda so tichanda so, asi anenge achigara kumba kwavo. Wakawaka ndichigara ikoko pamashandidziro akaita manje ndeyekuti tine sekuru Mashkeni akabva ati smart haukwanisiba kuti unge uchigara kumhiriwo. Iwe wakakurira panapo uri mwana wepanapo, haungambobikiba wegawo, unouya uchibikira panapo wozoitako zvaunenge uri kuita kupi kubasa kwako. Tagara ndandichirwani, but baba mimi Kennedy akatanga kuemploya wamwe washandi zvekuti nhamba yakazonga takuwanda. Sekuru Mashkeni vaazoti smart vanhu wako wakuwanda, ini zvechikafu izvi handicharozviita sei, handicharozvikwanisa. Asi dai wanga uri hwani iwewe, but vanhu wako wawanda wawakushanda navo, saka zvekuti muchaya kubikira panapo hazvichaiti. Complain iyoyo ndobva yaenda kuna baba mumini wesa zvimataurira wanga uri kuita. Vatachi ndobva vatafonera futi baba washandewo wataura nababa zvikanzi right ndandakuchiita vanhu wako wawanda. Dhiga rako riya rawakasopiwa namai wako riya smart ndokwakurima, ogara newakomana wake wamurikuera kumba kumhiri. To me it doesn't make any sense. Zvaurikutaura izvi hazviri make sense. Why? How can baba say kuti dhiga rako riya iri rawakasopiwa namai wako ndiro rawakunorima? Apa zviri kureva, it means kuti imimi dhiga iri mamusi kurima, ndozvazviri kureva. Uzikanotarawo kuti baba akati dhiga riya iri ravakasopiwa namai wako riya iri endai morime ikoko,
ndozvikurewo dhiga iri ngarisoita sei rakarisi kushanda imi mamuri kurishandisa iri dhiga Aya, inini nduruzama tinoda tifambe tese iwe uchitaura ka isu tichibvunza iwe uchitaura pane pawataura ka sofa patati timbobvunzani ndipo ipo pekuti dhiga iri manga muri kuririma here dhiga iri sekumasvikeni wairirima kwete Kennedy because kumba kwaKennedy kwakusina munhu wairima kusava nemunhu kumba kwaKennedy nekuwa nemunhu kumba kwaKennedy hazvina musiyanwa panyaya yetokubvunza tabvunza kuti munda wanga uchishanda here isi hongu kana kuti chii kwete saka iwe wataura kuti munda wanga usikadii wanga usikashandi andika ndizvo munda wanga usikadii ini hana kutaura kuti munda waisashanda pakuti munda uyu sekuri masvikeni apa munda uyu ingori minda miiri mihombe raitoshandiswa because dhiga iri harina gore rarakamborega kurima rairimwa nani ndo pane mubvunzo sekuri masvikeni ndo wairima panguva yapa yanguva yandandisipo nenguva yatakakura tese ndo waingoririma the fact yekuti sekuru masvikeni ndo wairima dhiga it means dhiga ngerawo kana dhiga ranga rakapiwa Kennedy uri unotaura kuti sekuru masvikeni anga achirima apa asi Kennedy ane musha wake neminda yake yakapiwa kumhiri kusiri papi pamusha unotaurawo kuti the reason why sekuru masvikeni akati uya kupi pano andika is because wanga uri chii wega mawanda sekuru ndipakazoti chizochiendai kupi kwenyu kumhiri because madii mawanda ndizvo iwe ndo rutaura iwe handisi kutaura ndiwo rutaura iwe kuti makadzorerwa kwenyu nekuti mamadi mamawanda andizvo asi uri hwani waiziva kuita sei gara asi even though nyange waigara papi ipo papa nasekuru handiwe wairima badhiga idori dhiga iri raiborimwa nani nasekuru it's very clear saka sofa kuti ngatifambe naro dhiga sekuru ari kurima imi mabira kwani kwenyu makaramba muri pasi ayo zvakaita kune kumba nekune munda uyu tati mawanda makashifta here kugara uko takashifta because inini pandandiri hwani handina kuzobikira patakawanda takabva tadzoka kumhiri kuya kwaiti patatakaongoitawo zveikoko alright ngatichitandire muri kumhiri ikoko makazodzoka rini kuya korima apa pairima nasekuru masvikeni ndo pandandakwera because ndiri kuti ndakadzoka kumusha 2017 ndasvika kumusha 2017 saka 20 aya dhiga irakani ngatifambe mufambiro wanga waita madzoka maakumhiri sekuru masvikeni wasara uku nedhiga ravo neminda yavo nemusha yavo mubvunzo wavo pekuti makazobva rini kumhiri uku kudzoka kuya kudhiga kuti mutange kurima chii dhiga iri ndopane nyaya iyo 2018 ndopatakatanga urimi 2018 sekuru arisiya rini pandakasvika wakanga waririma 2017 yepo wakakohwa chibage next year yacho havana kuzorima ndo yakabva wafonera mwana wavo kuti miwo shamani smart wako wane vanhu vakawanda saka iwewe smart akuzvimira but anorima dhiga rako wapedza nyaya wapedza nyaya ari kudzoka kunobikirawo asi dhiga anorima wapedza nyaya wati iwewe sekuru wakafona kuna Kennedy akataurira Kennedy kuti Kennedy wakomana wako wari wawanda izvo wawanda ndaakuti wachirime chii washandise dhiga rangu rechii rekuzasi because mubvunzo uripo ndekuti kana iwo wambotaura nyaya yekuti sekuru wakataura nyaya yekuti dhiga rawakapiwa nambuya mubvunzo wobva wauya kuti saka kana mama akapiwa dhiga iri
nambuya wasati watofa. Saka sekuru anga akuti ende mubvunzo wobva kuti saka sei manga musiri kuririma imba makapiwa, sei mama anda kukumbira futi kuna sekuru kuti murime dhiga renyu ramama kapiwa? Aiwa, harina kumbokumbirwa. Saka sei sekuru wanga uzofonera futi mwana wa dhiga rakapiwa kuti taakukupa dhiga? Kana aiwa, hana uzi taakukupa. Akanzi taakudii? Akanzi Smart uyu kubva nhasi vanhu vake wawanda, ndaakuti azvimiririre ari kumba kwako. Saka kubva gore rino iri akurima dhiga rako riya. Handimukona. Saka dhiga iri ndakabva ndakotanga kuririma 2018 sekuru wachiripo. Yone pakweli Nina understand. Nina understand. Because I'm bandida hapa. Ipa akili. Smart ina mwana yako mashikeni. Mwana wangu pamunyeni iyo family iyi ndobva atorwa naKennedy mukoma waavo kuti uya umanage mabusiness avo, asi uchigara kupi kumba kwako. Saka Smart paakatanga kuya ndobva ambogara nababa wani weavo. Uyu Kennedy kobva aramba achiwedzera vashandi munharaunda uchiti achakwanisa kuwafidha vashandi, achakwanisa mawanda chiendai mogare kuchi kumba kwaemployer wenyu. Ava kouchienda kumba kwani kwaemployer, waenda kwaemployer ndobva uchitaura naSmart manje kuzi munharaunda uyu wakazofonerana wakati dhiga riya iri wakasopiwa namai riya iri ndaakuchiti uchirimi. Pane zvoutaura zvese pane zvinhu zvisiri kubatana. Kana baba achiti ndaakukupa kuti uchirime, zviri kuti hapana element yeownership, hapana element yeownership. Because baba ari kuti ndaakukupa because vanhu vako wawanda kuti uone zvekudii zvekuwafidha nekuti zvauda kuita zviite sei zviri. Because dai wanga unditaura ini kuti baba akabva ati ndakupa dhiga iro randandichishandisa. Yes. Uri kuti baba wakuti chishandisa, there is no element yeownership. Because kana wakazishandisa ikati muchashandisaka muridzi akapiwa chinhu kana akuchida wodi unotora. Because according to the family iri kuti munhu wese wakapiwa pani pake. And this munhu ndada kubvunza ndekuti baba Smart paitaurwa mafoni ese aya ndibaba nemwana maamundoripo. Foni yaishandiswa ndeya kushandiswa kwefoni hazviri kuti chibva wagara wachiteerera kakuita. Foni yaishandiswa ndeyekuti ndainge ndini ndaifona wachitaura nekuti sekuru masvikeni wanga wasikagoni kushandisa foni, wanga wasitorina nefoni. Ukafona foni yangu iyi handisi suma ndokumbirwa foni yenyu ndobva ndapa munhu foni yangu, kana ndobva ndafona nhamba ndofona nhamba ndomupa munhu kuti chitaura nechii nemunhu wako wamutemo here kuti ndekuti ndakupa foni zvautotaura pafoni yangu izvo ndoda kuzvizwa. Kana kuti pamunototaura private yenyu ndinofanira kunga nditoripo nekuti foni ndeyangu. Kana iwewe chaikupawo chimindi chekuti murungu wako iwewe anotaura nababa wake, murungu wako unotaura nababa wake, iwe wobva watotorawo cheo wabva wagara pasaidi. Itsika rudzidzo tidontaurira muSmart iwewe. Tiripo ipapo manje zvabuda ndezvokutisira dai wanga unotaura kuti pafoni pako foni yako yarekodha conversation, wondiplayera conversation yekuti iyi ndiyo conversation yakaitwa naKennedy nababa wake. Because zvaunonditaura iyi yese because anga aripo pawaitaurwa nyaya iyi, umwe anga aripo besides iwewe ndiani? paitaurwa nyaya iyi vanhu vaiwepo wese wakanga wari ngori washandi. Ndipe one
apa panewe sawa pana ndokumba ibhozi waisa wako ndati udondipire wako wasipo ndati iwewe ni wanhu wamwe wanga wainawo wanga waripo ndipe hwani wacho wawanga uinaye masoko achitaurwa iwo washandi wacho wautorewa ndipe hwani zita rake wamwe wacho pangu yacho wakasoenda ndipe zita rake andinamubvunza kuti ari akaendereka kuti aripuka kuti aripo ndati bambo ndipe izita rehwani zita rawakomana kuti aishandisana nawo Hauzuzwa. bambo ndati paitwa mafoni aya conversation mati imimi wamwana wainge waripo washandi handizo ndobva ndachitini paiwo zita rehwani mushandi paidzi Brian Brian Mbango umwe wacho ndiani ndiye akanga aripo mukomana anga aripo umwe wacho ainzi Daniel Makomva aibva kunyanga ndo wakomana wakanga waripo okay hapana waine nhamba dzake anonzi Brian uyu ndiwe kumaraini kwedu uko asi nhamba dzake handinaba zvaizvezvi asi dzinogona ndodzekuti ndiye anogona kutsvakwa akadzika wanika uye anonzi Daniel Makomva uyu handichamboziiba kuti kana kuti tikada kuti tiye nyaya chinonguwanike pipa right baba na Kennedy wakambonetsana baba na Kennedy pachavo wari wai havana kubvira wakanetsana asi pane ndoda kuti nditsanangurwa pakatangira nyaya yeminda ndati Kennedy na baba wake wakambonetsana here inini pandakatanga kuziva havana unetsana kubazira Mapindurira ako atali bamu. Pendura mubvunzo. Sikadaiwa. It's very simple. Ndati wakambonetsana kwangu handisi havana umbonetsana. Baba pakafa Kennedy akauya here kumani. Haana kuuya. Sei asina kuuya? Akati kundikana kuuya mapepa angu ekuti ndinge ndiri kuuya aramba ndozvaakataura. Saka kubva akazomboya here kubva pakafamba. Kubva pakafamba baba asati ambouya apa. Kusvika izvezvi. Saka unoda nenje minda yemudare asina chema. Haanongobvira akauya. Baba wakafa rini? Wakafa 2023. 2023. Saka imi muri kuzva muri manager ndezvefoni mutumira mavidhiyo nechiye zvamuri ndo kundoshanda kwatinongotaura pafoni hatina patinomboona napa tinongotaura pafoni chete hamusingoita kuti mari here saka mutomutumira mari iwo noti ini handitumiri mari iye ndiyongotumira mari yekuda kushanda apo tunoita so because inini kuzaiwa kunoita business kabao kana munhu ari into business you are into business because you want to make money. You want to make profit. And you can't employ a manager. Nema employees 25 washandi na manager. Wasina any production yauri kuita rukunza mari. Hapana chinoti chaakumbounza mari. Pamashandiro atiri kuita izvi kusvika izvi kusvika nhasi uno. Muri kuitei? tichiruwaka zvinhu zvaari kuda kuti zviwakwe Murioka pai. pastendi pake Kurwizi uko nemagamu kwamari. Kurwizi uku wakuchitaurwa akati toda kuchera fish pond. Ngekwake. Iye unoti ndekwake. Sikutaura kwake. Izwai bambo ndosaka ndataura bambo kuti kana mati makamirira munhu mapiwa power of attorney chibva mamira munofanira kunge muri kuziva zvese zvamusiri kuziva mamata kuti zvandii handizivi zvandoziva because chandodi kubatsirei bambo smart vanhu vari kurwa wana wanyamunhu vari kurwira keke ravo imimi in this case in as much as muri masvikeni handika but pakekera hamupo munewo renyu keke ramunofanira kurwira
And saka kana if it is a family arrangement yakaitwa nababa wao namai wao nawo, you cannot be part of that. Because we are saying these are brothers. And wasipochende pa brothers are 3 e2. And my brothers are 2 are away asuri kuirana nowamwe wese zvari kuziya e1. And the same person here asuri kuirana nowamwe zvari kuziya is the same person you are representing. So is your word against their word. Kuti wari kuti pakafa baba namai minda yakangoiwa sei? Akupinda paumwe ndiye. Akupinda paumwe, ari kuziva kuti ari kupinda paumwe ndiwo because ndiwo akapiwa. Iwewe ukazendawo uri memunda umu nemunhu ka. Because iwewe uri manager, chef wako kutaura kuti mamunda ndewangu. And iwewe chef ukaudzwa kuti pakauya munhu anotaura kuti munda weshamwari hawasiwa chef wako bwa ndewangu. Chako iwewe handi kuti chikuzoti uite fight that person kuti munda ndewa chef wangu. Nyaya yako ndokuti unotaura chef wako kuti chef I can't work in this field yamakati ndishande because pane auya ari kutaura kuti ndepari ndepari. Pedzeranai nyaya yenyu ndozoya koshanda. Because you work around Mushandi, if you continue working in a disputed area, you also become part of the problem. Akamona zvito zvambosmart. Kuti pamwe pacho kana wari wana wanyamunhu hawo wane nyaya dzawo. Ngawaite sei? Ngawapedzerane nyaya dzawo. Because mukaona imimi uya pamusha pawo warutaura awa vana mukoma waripo muningina aripo. Ende hondo iri kuzi hondo ya Kennedy nababa yakatanga baba richi mupenyu kusvika mukufamba baba pekuti Kennedy up to today nemhuri yakawasa yako hawatozivi kuti baba ri pakaita sei. Asi minda yemuri kuti nhasi sai mabhanana yozi naKennedy sai mabhanana ndiye the same baba iyeyo wasina kuya kochema. Ipapapo ndo baba. Ndosaka ndatika uri kuona here gravity yenyaya yauri kupinza mukati mechi. Mai, ora chimbogara pasi iwe. Chimbogara apo pasi iwe smart. Mukoma. Mundimi mukoma. Yes. Mukai. Isi sabdoti zoti family position. Kuti minda payakagoiwa nababa. Minda yakapiwa apapi, minda yakapiwa apapi, minda yakapiwa apapi. Minda haina baba watu Patrick Joseph Mashke. Tore. Baba wedu havana kupa Kennedy paka roora kekutanga kana kuti pakaita mukadzi kekutanga. Anga munda wanga apiwa nababa. Anga asekurima ipapo. Saka semuroora mumba amai vedu vakati ngatipe muroora wemba pekufanorima. Kubva apo pekufanorima. Nekuenda kwenguva muroora iyeyo akabva azoenda ku UK. Inini zvandada kutaura ndezvekuti chekutanga a week ago chimbopa distribution yakaitwa nababa yeminda kuvakomana wezekuti baba wakapasini. Baba haana kupa distribution yemunda kune anyone. Zvisanganisa nenini makapuwana? Inini handisa kupuwa munde nababa, ndakapuwa pekuti ukazonga waoda kuwaka unozowaka apa. Sezvinewo dhiga racho nekuti ndichiri kushanda ndakati baba ndida kutapuwa mombe saka ndida kuwakawo danga vandipa kuwaka danga kwekutangisa kwacho kakanditi wakadanga rako apa ndibva ndawaka danga rangu ipapo ndo kwaitangira dhiga rakanga rapuwa muroora
paakauya kuti afanorima panguva iyoyo. Paakazongoenda inini soruzivo rwangu ndinogona kunga ndakakanganisa nekuti ndandisingagari pamba kwenguva yakareba, hapana airima padhiga iroro. Asi pakazouya smart wakuuya kumba kwedu sisu kubva kustendi yaKennedy kubva wanzi Kennedy angakapona. Kennedy angakapona stendi yake ndiye chete mwana wababa wangu wedu isisu akapowa stendi. Ini handina kupowa stendi yangu ndega, hapana futi wamwe wakapowa mastendi. Asi pawakazonge vakugowa zvinhu zvavamwe vakugowa, wedu ari kuLondon akapowawo munda waiwe wambuya. Inini zvikanzi unogara nemunin'ina wako uyu, asi iwe unovakawo dzimba dzako apa. Ndibva ndapowa pekuwaka dzimba dzangu mustendi yababa iyoyo yakapowa munin'ina wangu. Uyu munin'ina wangu Hanya pakapowa. Akapowa. Baba wakagwera munhu wese. Kennedy anga apowa. Awa wakapowawo pamhiri. Vakanzi apa ndo papapo. Nekuti ane famu yake kwaanogara. Akanzi saka kana urudawo dzimba, kana uda kuzowaka imba, unowaka apa. Sekupa baba kwakandita unowaka apa. Uyu akapowawo pake. Uona zvoutaura ava vari kuti vanhu vakapiwa minda, Wakabudiswa muyadi vakapiwa minda. Kennedy akabudiswa. Kennedy neumwe akapiwa munda wani Ari kuLondon. wambuya wari Vamwe vese wari 3 wakanzi achasara pamba mudiki. Ndoandazwa akachasara pai pamba panapo mudiki uyu ndiye last born. Asi uyu akapiwa pekuisa imba danga kusika roda kuwaka iwe unowaka apa danga rako apa. Uyu akadiwa futi akapiwa futi, asi chawasina kupiwa minda kuzi iwo munda ndo wako ndowangozi minda irapa iyi, asi kanoda kuwaka imba iwo unowaka apa iwo unowaka apa. Asi minda iripo pamusha aripo ndeupi ndeuyu, asi wakatobudiswa wakatopiwa minda nekukugara ndi Kennedy neumwe wari wangari saka wakadhisika vakarumurwa vatoripo. Saka inini kufuma kwandiri kuti izvozvo izvi ndazwa pachitaurwa kunzi even mudhiga macho atodarika mudhiga macho, atosima futi mabhanana pamusha pacho pakapiwa uyu, atosima futi mabhanana ipapo. Ava wacho ana simati vamwe vashandi wacho watogara papi pamba ipo pamba pake. Vanhu vari kugarirei kwa Pagakawa iri rakaramba riri kuenderera. Achindifonera inini, aifonera inini, aifonera pafoni yemunin'ina wangu because ndati kugara naye mamwe mazuva acho iwayo. Akati ndida kutaura namukoma. Kubva zvikanzi aiwa foni yamukoma iyi taura pafoni yamukoma. Kubva azoita through pafoni yangu. Zvikanzi mukoma akataura zvakawanda wanda, asi zvandida kuti titaure nezvekuti akabva ati musaende kudarira mambo kwandakamhangarirwako. Ndikati sei kuti tirege kuenda ikoko, haana kupindura ipapo. Ndikati vandamuti inini kubva azofona futi kechipiri, vandamuti iwe Kennedy uri kuenda kumhiri kudhimanda pausina kupuhwa, pawakanzi ufanorima, pakapuhwa mukadzi wako kuti ufanorima, asi iwewe mufenzi mako umu pane dhiga riri kupedzisira riri kurodhi iro nechidombo pakati iro tikutora pafoni. Uchazoita sei naro sezvo kubva pawakapuhwa ipapo handisati ndamboona kana gore rimwe ravakarima, kana pamainzi murime kunoko wanga usingaririme dhiga iro rero. Inini ndikati inini pana ndiri mwana wechikoro ndiri kuita grade 4-5 takaiti wanga uri munda wechikoro usati wapuhwa baba munda iyoyo tairima imomomo mauri kuti mausiri kurima imomomo. Ndikandira kushandisa ndikati aiwa kudhuze nemba dzakati zvikanzi ndida kuisa fish tank yangu. Ndikati kudhuze kupedzisira kuzigodza zasuku zvikanzi ikokoko ndida kuisa dzimba dzekuti pakazovakwa clinic
iri almost less than 100 meters kubva pafenzi yake. Saka ndinoenda kuti vanhu vauya koshanyira, vanhu vanogara pakliniki ipapapo vauya kubhuka umba dzekurara ipapa muyadhi mangu imomo. Ndikati zvino wabva wapedza yadhi yese yawakapuwa nababa nekuwaka dzimba dzenguruwe, nguruwe dzese zvasati dzangu handifungi dzirimo, apa wakuti uda kuisa fishi, apa wakuti uda kuvaka mashalezi, apa uri kurwira dhiga rausina kumbopuwa. Zviri kumbofamba sei kubva akata ndapedza. No, isusu maybe chakangonaka ndechekuti for now iwe smart nevamwe wako mashandi endai moshande kumapano, ibvai muyadhi makomana kwaKennedy, ibvai muyadhi mababa namai, mune vamwe wakapiwawo zvakadii wakavumurwa kusvikira Kennedy azouya. Nyaya yozogadziriswa sechii sefamily, because right now hatingadziri nemunhu akushandisa foni upa instruction wokuti endai musimamabanana pakati, endai musimamugare pakati, endai mugare pakati. Ai, ikanduna imimi ibvai mumusha, endai mugare mumusha waKennedy, moshandisa minda yani yaKennedy kusvikira Kennedy azouya. Nyaya yozogarwa pasechii sefamily yopera, because nyaya iyi haifi yakapedzwa nefoni, uyezve haifi yakapera kana Kennedy asiri chii nditesere Mr. Saka imimi ndozvatokutaura izvo. Imimi pamuruzi murumba akupinda mumusha muchisima mapfumba zvese zvamuta mabhanana nechi siyanai nazvo. Mirai mutaurirei Kennedy. Saka ndatokumbirawo kuti Kennedy anga ambokumbira Kennedy anga ambokumbira kuti ndinokwanisawo ere kuti ndizofone ndichitaurawo kana kuti ndinokwanisa ere apene zvangu, kana kuti sematauriro amuri kuita mambo wangu mumutaurira direct pakuti inini ndikadawo kuti pamwe pacho mene kana iwe kubva iwe wopiwa nhamba dzangu apa dzefoni, iye wozondifonera after that ndomutaurira position yechii yedani kuti hatisorovi banyaya pafoni kana kuti chii. For now wakomana wako ngawabve mumusha, ngawabve muminda yese, ngawanoende wanoite zvematanga enguruwe tichii kuchii kwako kunozikanwa kuti ndikwani ndekwako, kusvikira wazouya then we sit down as family togadzisa nyaya chii yobva yapera once and chii yopera once and for all. Because right now ari kuita zvari kuita hatichazivi kuti intention yake ndekuda kungokonzera destabilization mumusha here, achine here pfungwa dzekuda kudzoka kana kuti haana. Because you can't be giving instruction kauri kusaidi kuti endai kudiga rakati, isai mabhanana itai pakati, endai moise matanga enguruwe, isai pakati, ndakusa mashale itai pakati. Aya, ngauye muri iwirirane kuti uyu pake uyu pake uyu pake. Estate yababa wana wese mabeneficiary, whether mukomana kana kuti musikana, mwana wese ari entitled ku estate yani yababa wake. So kana if there is need yekuti estate yababa itombodeclarewe, master of the high court ngatonoonekwe modeclare estate yababa yese, then kana yadeclarewa yosheyiwa equally zvakanaka zvisina chii ndiyo imwe other chii option. Kana isiriyo iyoyo ndeyekuti he must come down, uya otaura nevamwe wake masiblings
wowirirana zvakasiya zvataurwa ndibaba nani namai, umwe naumwe paakapiwa rupadi asi kana zvasvika pekuti kuwirirana kwadii kwaramba, then vanhu vaapproacha the master of the high court, estate yababa namai yoita sei, yodeclarewa, then zvinozoshewa chii ikwana. Ndizvo here Mr. Smart? Ini ndikupa Mochizoro mutaura izvozvo, imi hamuchatauri neni, chipiwai nhamba chete dzangu, iye utaura nani neni. Ini chandangokuudzai chete chekuti mumusha mumunda isiri yaKennedy, yamuri kuudzwa nemhuri isiri yaKennedy, budai imomo, endai moshande kuri kuzikanwa ndekwani, ndekwaKennedy, kusvikira nyaya yeminda yaita sei yapera. Handizvo? Handei Mr. Smart, bye bye. Next.